Comrade Oppah Muchinguri weya panguva inoi. Tinoziva kuti Oppah Muchinguri akafumurwa zvakanyanyisa naBhomshogeza last week. Pana Bhomshogeza anotaura kuti vanhu vakaita sana Oppah Muchinguri panguva inoi vanhu vari kuhora mari dzinosvika kuma 30 to 35,000 ari ma-US dollars each and every month. Anonga kunzi she is the defense minister. Panguva inoi zvakanyatsa kukonzeresa outrage, zvakakonzeresa chaos. We do not know kumabarracks kuti situation yakamira sei right now, but right now kozva inobuda ichitaura pamusoro paComrade Oppah Muchinguri aiwa achiuya vachiti in case you did not know his past posts on the ruling party ZANU-PF, not subscribe or like on the bell icon. Unobuda achimposta mapictures amaboko unobuda nyora achiti Comrade OCZ Muchinguri is a revolutionary icon, a well-decorated war vet whose war credentials are unquestionable. She has held several key positions in the ZANU-PF. Panoyera chiri Secretary of Women Affairs, Secretary of Transport. She held several government positions: Minister of Women Development, Minister of Higher Education, Minister of Defense. Domashwa ruda pana pachiti aiwa muchimona Muchinguri kashiri uyu anozikamwa, and everyone know his truth. Aiwa ndo vari vehondo, ndo vanova ma-allies kana kuti ndo vamwe vairwa nana Bhomshogeza vari kuonekwa panguva ino vari criticize the ruling party. Vatiri kuona panapa patinoona kuti vanhu vaviri havasiyana, side rana Bhomshogeza neside rana Oppah Muchinguri. Panguva inoi tiri kuona kuti vana Oppah Muchinguri panguva inoi aiwa vari paspotlight zvakanyanya just because vari kunzi involved sezvakataurwa naBhomshogeza aiwa muma-acts ekuonekwa kunzi they are smuggling mari dzenyika zvakanyanyisa, dzingava mari kana dzekumilitary dziri kunzi dzemasoja dziri kungotaugwa panguva inoi. These guys ndo vari kunzi ndo vamwe vezvigananda vari kuonekwa kunzi ndo vari kutanyisa sitari mutungamiri wenyika. Imbudze mafunguro enyu vari kudii pamusoro pechiitiko ichi. Wabvira comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.